almost there but never been there. Vanobana namai ndanganditoona bhora mazuva apera. Kune timu dzandaona dzinonzi Burkina Faso neGhana. Ndakati ndakadzitarisa dzaita mabhora rinoshamisa. Ukadzitarisa ndo dzaifanirwa kuwina. But zvaizvoita sekunge raakupera bhora dzogoweswa. But ukaona ndo timu dzanga dzichipenge dzichigona bhora rese. But raakunopera tiri kuwanikwa dzichidyiwa. But Mwari ndokuti zarurira chinhu chinonzi almost there but never be there. Vakomana nevasikana dzakaposa dzawina. Kana iri seGhana ine payakaposa yauya but haina kugowesa. Reketa ndikuudze kuti kuposa wagowesa akuburitse results. Chikuda kupa joy iri temporary. Amen. Yes. Because I saw the supporters. Vakasunga vakajamba vati my way. But ukatarisa passport sheet kana passport line as in your way. It's a spirit of almost but never been there. Yes. Almost but never been there will not take you to the next level. It will make you go down or it will sustain you at that current level. If you want to go to the next level, you need to overcome the spirit of almost but never been there. Amen. Hallelujah. Amen. Now, almost there, yatendera vanasikana nevanakomana kumukira kuzvikoro. But haina kuva mukana wekubata maresults. Yatendera mwanasikana weyouth kuuya kukereke. But haina kumutendera kumupa muchato. Yatendera mwanasikana kutizira but haina kugona kumupa mufaro muimba yake. Yatendera bhuti kuenda kuchikoro nekupiwa degree but haina kuvatendera kuwana basa. Regedza ndikuudze kuti kune vakakugarira dare vakati regedza aite. But we work against the progress of the results. Zvakuita sezvinenge zvakunoita, they will abort your destiny, they will abort your results. But thank God for a night like this. Amen. Bhaibheri ndoko rataura kuburikidzira nemuranda waShe ainzi Elijah pamazuva ake. Panomuswa mudzimai wainzi Jezebheri. Jezebheri waive navaprofita vake venhema. Elijah nekuda kwesimba raMwari rakanga riri pamusoro pake ndokubvisa vaprofita vese vanhema vaBhaari vakanga vaiswa naJezebheri panguva iyoyo. Ndokuuraya vose vakanga vachiwanika panzvimbo iyoyo. Inova mhepo yatiri kufamba nayo kuuraya muvengi, kuuraya vakaipa, kuuraya vaprofita venhema. Zvaita sekudaro zvakatsamwisa munhu mukadzi wainzi Jezebheri. Jezebheri ndokutsvaka kuda kuuraya Elijah. Bhaibheri ndokubva ratitaurira zvakanaka kuti Elijah wakaziva kuti ndava kuda kuurayiwa. Ndokubva watiza ndokunohwanda kubako. He went into a wilderness and hide, and ndokubva anozivika mubako. Chaari kutiza, ari kutizira neupenyu hwake kuti asafe. But chaakatakura ndechedenga ndechaMwari. Chiri kumhanyiswa ndiElijah. But chasakisa amhanyiswe mweya waMwari uri pamusoro pake. Zvandiratidza kuti chinomhanyiswa inyama yako, but tiri kurwiswa mweya waMwari uri mauri. Zoreva izvo kuti Mwari nemweya wake waakaisa maari ndo waacharwira manheru ano. Elijah wahwanda kubako. Mwari ndokumushanyira ndokumubvunza kuti Elijah kwakanaka here mwanakomana. Elijah ndokutaura
ndokuti Mwari ungagonaka sei kana upenyu hwangu huri pakadai? Zvingaita sei kuti zvinake kana upenyu husina kugadzikana sazvizvi? Iye ni mwana wenyu, muranda wenyu, ndiri kuda kuurayiwa nawakaipa pano. Chasakisa kuti ndide kuurayiwa chipo chamakaiswa mandiri. Mwari ndokutaura nemuranda. Zvakaitika ndokubva zvaitika pakatabva kuti timhanye tiende kune nyaya. Ndo Mwari paanozoburitsa mashoko ekuti chibva pano unozoza Hazeo kuti ave mambo waSiria. Wapedza kuzoza Hazeo ndoda kuti uende kuimba yaJehu uzodze muranda wangu Jehu kuti ave mambo waIsraeri. But haikuda kuperera ipapo nahondo yacho ihombe haisvidiki kai. Chienda unotsvaga mukomana anonzi Elisha umugadze panzvimbo yako. Mwari ndokubva apfurira achiti achaposwa nemunondo waHazeo, achabatwa nemunondo waJehu. Zvikaitika kuti aposwa nemunondo waJehu, achabatwa nemunondo waElisha. Ukazitarisa pane mweya uri kuadhireswa naMwari. Kune mweya ine tsika yekupoya pakamuswa vanhu vanofanira kuurwisa. Mwari ndokubva agadzira a strategy to shield these children. Amen. Amen. Daira amen Satan aboyekani. Amen. Daira amen Satan aboyekani. Amen. Ndinowanza kufarira pane vanhu vari active vanotaura vanodaira. Amen. Right. Mwari ndokuronga a strategy yekuti aposwa naHazeo ngaabatwe naJehu, aposwa naJehu ngaabatwe naElisha. Amen. Mwari ndokuadresa spirit of almost but never been there. Yes. Zvaireva kuti anogona kuposta Jehu, anogona kuposta Hazeo, but Elisha haatenderi kuti aposte. Which means kuti almost haishande nawo kana Mwari wadai. Mwari ndokuzipa inonzi an insulation. Amen. Amen. Zoreva izvo kuti mhepo ikapoya pekutanga ngaibatwe pechipiri, ikapoya pechipiri ngaibatwe petatu. Mwari wakaziva kuimba kwespirit of almost but never been there. Ndavadai wakaisa Jehu chete aigona kupoza auraya Jabesi, but aigona kupoza auraya Jezebel, but aigona kuuraya spirit. Now kana Jezebel akaposwa na Jehu ngabatwe na Elisha, kana Elisha kaposa ngabatwe na Hazeo. Spirit of almost there. Amen. But never been there. Yes. Ndirikosvika kunyaya yangu usasvike. Ndoko pataenda ku New Testament kubhuku raverenga raduku. Mwari ndokubva ataura achiti Jesu aburika pano pasi, ndokubva ataura achiti ndinoda kuti uende munotora coat kana kuti dongi rechidiki risati risina ritasva kusvika zvino. Ndiritore kuti kana ndakupinda munyika yandakupinda ndipinde ndakaritasva ini saMwari. Zviri mupfungwa yaMwari kuda kutiratidza zvakare mweya unonzi almost but never been there. Ndokubva ndaona kuti dongi iri harisi muguta. Dongi iri riri pakunzi wakuda kupinda muguta ndopariri, uye rakasungirirwa ipapo. Zoreva kuti dongi iri harina kumbenge rapinda muguta rataurwa, but nekuda kwemurume anonzi Jesu amurigara rakutozonopinda muguta iroro. Zvandiratidza kuti rakanga rakasungirirwa pedyo neguta but risingazive guta. Zoreva kuti rakanga riri almost but it has never been there. Rakanga riri pedyo neguta but rakanga risina kupinda guta. Ndokubva ndaona kuti tine mwanakomana ane upenyu hwakada kudaro, kuti ane paakasungirirwa neverudzi ari pedyo nedestiny
destiny but asataibata. Zvikokoneka kuti anofasina kubata destiny kana mweya uyu usina kuadreswa. Unoziva here kuti dhongi rainge rakasungirirwa panzvimbo imwe chete richingofura upenyu hwenzvimbo iyoyo. Zvotiratidza kuti mweya almost unokusungirira pane nzvimbo imwe chete yokutendera kuramba uchidya sora renzvimbo imwe chete. Harikubvumidzi kuti ubate rimwe sora risiri irori pawakasungirirwa. Vanatete vako havangokutendere kuti uchate but vatoirasa nekuti wauya pausiku huno. Havana kumbokutendera kuti uende kuchikoro upase but vatoirasa nekuti wauya pausiku hunenge huno. Almost there but never been there. Dhongi rakanga riri pedyo neguta but harizive guta. Hakuna chinorwadza kurarama upenyu hwekuziva kuti breakthrough yangu iri up. I'm just a door but I'm not there. Kana kune vanoziva vechisikana vanozviziva kuti kurambwa wapedyo nekuda kuti ubvisirwe mari zvinorwadza. Unogona kutozvisungirira chidaiko kwashaya mweya waMwari. Mweya we're almost there but never been there. Ndisati ndaenda mberi kuti ndishumire ndoda kuti utarise upenyu hwako. Umbozvitarisa kuti zvingani zvawakapotseswa nawakaipa zvawakapotsa wabata but zvausina kutendera kuti ubate. Kangani pawakapinzwa napo pawakapotsa zvaita but hazvina kuita. But fara nekuda kwemahusiku akadai. Uchibva pano uri kunobata munana wako. Uchibva pano uri kuda uchifara une great joy. We are going to move from this place with a testimony. With great joy. Unoziva here kuti ndakasangana nemumwe akandiudza kuti ndakapinda mainterview mazhinji but handina kugona kuwana basa. Ndikazarurirwa nemweya waMwari kuti the spirit of almost but never been there. Unokanda maCV sevamwe ugodedzwa kuinterview pane vashoma vanodanwa. Zvinova zvinokufadza zvinokupaka joy kadiki but hauzooni tsamba wabva kuinterview kuti chiuya kubasa. Zvotiratidza kuti mweya almost but never been there. Almost but never been there. Aishande mugore rino. Regeza ndikuudze kuti say it's not just a year of joy but it's a year of great joy. Zoreva kuti joy inogona kuwanikwa pakudana painterview but great joy unoiwana chete after you got the job. Almost there inokupa kajoy kadiki kekuti unongofara unongona mahopu kuti ndadanwawo kuinterview. Ugopfeka sutu inenge yangu uchiendawo kuinterview kwausingazowaniswe basa. Zoreva kuti wawana joy because watomuka ukageza ukapfeka sutu nemahopes. But mweya uyu regeza ndikuudze haukutendere kuti uwane a great joy. But because egore rakaonekwa nemunhu waMwari mumweya kuti vanhu vana vako ngavawane mabasa, vanasikana ngavarohwe kava, vanoenda kuchikoro ngavapaseka. Regeza nditi a year of greater joy, not just a year of joy, because there can be joy in an interview but there is only great joy after you got the job. There can be joy after you have a boyfriend but great joy is only comes when you have a man, when you have a husband. Great joy can only comes after you have a husband. Unoziva here kuti joy can be found maybe only if you have a man or if you have a husband, but great joy can be found after you have the fruit of the womb. Joy can be found with the husband but great joy can be found nemwana mumba. Zoreva izvo kuti kana waka usina mwana usingabereke iri gore rako, bhaibheri rako ranezivisa kuti farai usingabereke, farai vengomwe.